pane chitiko chiri breaking chiri shocking chinouya panapa chichibuditswa chiexposwa navakomana vekozwa chatoona kuti aiwa pane vakomana aiwa maprovincial members vemuZANU-PF vanobuditsiwa from the conference. Aiwa panoona kuti vakomana ava vanodzingiwa vamene kuti vanga vaita sei, maybe nhau dzemafactional fights dziri kuitika panguva ino. Toona kuti kunototaura nhau dzekuti aiwa they want to be expelled the ruling party. Sambira mashikombera nyuko pana apa paendo ikozwa ndipo subscribe or like button pele chipinda pana patona kuti aiwa vakomana conference akuna mira mushe vanonyera vachiti breaking news as factional fights take a center stage at the ongoing ZANU-PF conference. 17 Harare provincial members were fished out from the seats in the conference hall. This includes the provincial PC Demson. On Monday, they will receive expulsion letters, instruction from ED. Domashkana Panapa, I talk about Onekozwa. They did not state the reason why they were expelled, why they want to be expelled, and the reason in which but the conference E. Panapaton Vakumana 17 Harare province or provincial members do not put Iowa. I don't know where Pachino Puditsiwa, Vanons Iowa, Gavero Pasi. I'm not going to say this instruction is came from Tugamiri Wenyeka. To know what Chinuitika, to know my factional fights, Akitika, Chuna, people. Varu kufara the mantra when they are going against the mantra. Zvitiko zviri kuitika the ruling party vanhu zvavanyatsokuona kuti aiwa hapana kuwirirana apa, hapana kujeka. Vanhu vangoona kuti aiwa pachirina unity kana kuti pane maties ekuti vakomana ava they are in good books. Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Maybe these guys vakanga vaendea against the wish aiwemutungamiri wenyika yekuti vakomana vaindose kuti aramba achitoka beyond 2030, we never know. Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section yedu, so subscribe or like and turn on the bell icon.